Taule. Ndikada kukudza mzukuru. Amai vako ndichikura. Right. Taitasvika pavhangeri. Inzwi yakafanana neiyi yakurowa. Nokukambira kuno wairamba mzukuru kuti zvinenge zviri pandiri inenge isisiri eji yangu. Mweya unenge wapatiri. Unenge wakuita basa. Maiti mukasvika pavhangeri. Pavhangeri. Maipinda kereke ipi ipapo? Baba ndakabhabhatizwa mukereke kwaMugodi. Okay. 1983. 1983. Ndobva ndapindwa mubhavheri. Ndokubva ndaita 11 years ndiri nemabharani wesangano. Muchifamba neshoko. Nebasa. Uko kunonzizo kana sangano raungana. Imimi vana mabharani. Ndimi munovhura sangano. Uchizointroduce muri kuchaurevera ani, kuchatevera ani vachizoparidza. But mweya wetu wagara pandiri. Vakuru vetu kana vakusumuka vaigona kuti tigara pasi chikonzo tikazosumuka hatina mashoko atichataura. Zvaiti zvikakubata. Kana zvatibata. Nanaso zvinondibata. Ndakuvhara kwauri muzukuru unogona kundiendera kumberi. Ukatora tsika iyi, ukatora tsoka iyi, ukatsika kumuzukuru pakafamba nasekuru ndokudza. Ndakamboimba pane imwe nzvimbo yakanga ine murwere. Ndaimba just kuimba chete pasina basa rabatwa. Masherefu nemakapu unoziva kumusha rikakanyetsogadzirwa nevhusoka. Kungotaka kudonha ega musherefu. Kuita kusunguzika. Kutenge para earthquake. Makabvataniko kanyumba mazuva maiguva mombe featuring Denze pamwe chete kana Hyper. 19 minutes past 9 tiri mukankati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM Kanyemba Bonzo alongside Bozhongora kapata ura za 12 o'clock masikati lekezani kati pase kutenda kwa mafuti ya ngumba kuna mwanzatu ticha vasina shamu se Esraudo akacheze naimwe kuchoka na ura za 6 o'clock machibese kufika parimanje kabatwa kani chimuti pa St. Dominiki na Jarada ku Milton Park muna St. Dominiki. Welcome Bosho and KB. Ndinonzi Albert Dzakatira ndiri pakuwadzana. More blessing kutadza ushakwatsuru mumanzu magonataniko. Morisi Piri pachinoi. Wakasara zvakanaka. Aiwa akatibata zvakanaka Morisi Piri. Nemhuri yake yese. Yes. Vanyedzo kuti awo tine hama dzedu. Morisi Piri chibaba. Chibabes ambassador pachinoi akavirira National FM. Unozodei ambassador National FM akawanda hakuna kwaasiri patakati panyama panda padhuma dhuma vakomara kweko pachinoi zvakare kungirozi yechirume wakaiona akati ko ndiyo ngirozi yechirume iyo batwa kana sabhuku Brumango pa Nicotina kwa Venda uko chakabatwa chimuti kuti dzvi muri kuyarini kone fodya tinenge takakumirirai sabhuku Brumango sabhuku Brumango pa Nicotina pa Venda upatika murwa road show apa tiri mutrailer yetarakita so chikapisa ndio mazuwa taitanga mai iwe wosora 25 minutes past 9 lekezani katimve mafara kuchokera kuna DMR Earth Moving Training Specialist chakabatwa chimuti na gogochi yangwa pa Greencroft hanzi Kanyemba ndipasire nkoni bensa kuna Bozhongora kwanzi ko ane gogochi yangwa pa Greencroft hanzi Kanyemba ndipasire nkoni bensa kuna Bozhongora Bozhongora ndafunga wamagodo wamagodo Bujumbura manje kana uchishedzwa na Brigadier General Fidelis Monda commander of the Presidential Guard Brigade amai uteka azikuti ubozho wacho manje ukasanganisa une mutsindo wase muno Brigadier huko utungamirwa pamusoro eka sine udzawo valingo kachibata chimuti vakomana chimuti chiri kuno ku Hot Springs ndinonzi baba aFrenki Chimukwe ndite ukapfoka tatu baba aFrenki Chimukwe baba aFrenki Chimukwe baba aFrenki Chimukwe Rigidi voice. Are you ready? For Papa Isabel Bozhongora Washington Marimira Mukoma Willa Dikameyo Dread Babel Fedia Maswano musoro macha amna dread asachiri ngoti dread makana musangana naye wina ndikameyo ndio muziva zve
apa ndingakangochibata even chero ari mubhaza kafoni kake kako ndori akameyo Willard Kameyo Ehe. Dread pa Belvedere chokwadi Moses Mashiri Mvurwi msitwe famu chakabatwa chimuti papaisa pe nthawe ziri kudiana 2 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje legezani kati pitipize nkati machirongwa Boshongora segment part 1 mangwanani mamuka seko na ipapa Isabel chokwadi muri yeZimbabwe kungopfunzira wozangu chirango asi chokwadi chiripo muri yeZimbabwe ndechekuti ndiri kutozvifambira wozangu ndiri pasi pamvuri wamuzukuru wasekuru mwana ndewe kubereka vediwa ndewe kudimba ndapota ndewe kugowa Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba pano ndichita akasimba murume kuti akasimba chikunziro akasimba saka zvaakasimba ndinoti akasimba ane dumbu ndona mutsiko renyu ndaita semuzukuru munizwengirira ini ndakagarire muzukuru kutenderera vedwe ndirakuza kana muchigogomesa kuti kudi kana muchireketeka na dzangu Ii. tindimurani pansoma Kuti ko. rovai panongoni Kuti rikiti. vaudze kuti muri kuona monya repakanyemba potaposi alongside monya repagokwe keda munhu akatsuka kotesvi po rikiti bvu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti bvu paka muzukuru ndiri kuremerwa mapindira handidi kule kumbopinda dzekureba kana dzakaita sedzi nenhoroondo kungotaura Zimbabwe yevhu yapindwa right nyaya yekutanga mhuri yeZimbabwe yakarerekera ndeyekucholocho murume ndokuroora mukadzi ndokubva aita vana ndokuzobata meseji yemukadzi ichitumirwa kune munin'ina womukadzi achisendera kumunin'ina wake kuti ndoita sei baba vemwana number 3 vakuda mwana wavo nchiani chiraitika kucholocho mukadzi akatengerwa mota mushure mekuita vana nani nemurume wake ndobva avakirwa stendi yemba yakanaka zvikanzi tiri kutenda wakudza dzinza ndokutenda mudzimai wangu vana vangani vane mhuri iyi pambapa pane vana vanokuona kuti iwo 5 but number 3 ndiyo ine meseji yakabatwa ichinzi mainini ndoita sei baba vemwana number 3 vakuda mwana wavo pabatwa meseji iyi mukadzi achibva collapse kutaura kuno kwatiri kuti mukadzi ari muchipatara akafenda saka ari kuchipatara mushure mekukuziva kuti murume aona meseji munin'ina wangu ndoita sei baba vemwana number 3 vakuda mwana wavo munin'ina anopindura indisaika mwana womuridzi munichengetere mwana wemunhu indisaika mwana womuridzi dhuma meseji nefoni yemurume kuiye murume aitsvagei kumufoni yemudzimai baba mudzimba kaoma mungandibvunzewo kuti ndakambotengerei mukadzi pandakamutengera foni mungazobvunza here kuti waitengererei mukadzi foni munozondibvunza nhasi kuti wabatire foni yemukadzi amai onai manje onai zvakonzeresa kubata foni here kana kuti zvakonzeresa kuita mwana muimba yemumwe baba vemwana number 3 vakuda mwana wavo asi pana baba vemwana futi number 2 kana number 4 apa tomboti vamwe ndeveipapa vasati vabuda kana kuti kuchazobuda zvakare meseji yekuti baba number 1 vakuda mwana wavo baba number 4 vakuda mwana wavo asatadzana kuti mashoko ekana murume akangwara akutoita tsvakurudzo yevana vese haina kuperera ipapo baba pati tsutsurai yandinayo zvakare yepabhoira 07 musati maenda kubhoira 07 ndiani aunza nyaya yekucholocho paNational FM hama dzemukadzi kuti mabasa atikaitirwa nemwana wedu nekuti apa mukwasha haasati auya
feya kuzochaura nesu tichiri kupepa mwana wedu kuchipatara kana auya mukwasha tinotarisa papi tinodavira sei Zimbabwe tibatsirei 0713 938 538 0713 938 kana 0789 600 748 0789 600 748 manhamba aya ndekufona live pachimuti muchidaka kutumira WhatsApp message munongotumira pa 0718 692 244 0718 692 244 matitani kona icho chakucholocho munobatireko mafoni saka vogara vakakudaro zvawo ni namba 3 yavo cholocho ndo mabasa erima satani anokutevera nemumvura huri hwese nakatsande nhasi mai vave muchipatara neunzenza hwavo mijolo tichaona zvakawanda. Thomas Mateta ku Cape Town. Mkomana ari South Africa. Anogara kachibata. Cholocho ndo mabasa eri masatani anokutevera nemumvura mese. Huri hwese nakatsande nhasi amai vave muchipatara nenyaya yeunzenza hwavo mujoro tichaona zvakawanda. Ndinonzi Thomas Mateta ndiri ku Cape Town. Basa riri rinotevera makingwa zakaimba song yakati unoenda ku South Africa kana kunze kwenyika unoona doro rakachipa odhakwa stereki uchiti kunenge rakachipa yeso unotosimudzira chi urombe. Baba vevana pavachauya munongovati mukwasha hande kwati nashe mugabe nemhuri yako. Ndinonzi Poka Njuti Dete vaangel mukwasha wekomatirira paBorodero. Murume ngagara aenda kuma DNA apo Kanyemba na Bozho. Ndinonzi senior mukorekore Lenius Mahobo pa Maubra. So murume mushure mekubata message. Hapana zvakataura. So far sati ana chataita zvake. Kokutaura naye kandi akacollapse. Asi mupenyu zvake. Ari kufema. Vangofeda. Mukadzi wekubatirwa foni uyo ngafe hake hapana kusiri kufa. Ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya to Bemunda Honde Valley wechele. Tikukumbira vakadzi titumire ma message apa. Vana mama chiri kwenyu ishi. Yes. Imboti udzaiwo. Hapa sirapinduka mai. Ndinonzi tondera ishamu pa kuwadzana extension sifra pakule mafoni. Ngawambo tudzo. Vana mai titipinda apa. Tikunzwe. Amai avo havana kufenda. Kunyepera ipfambi iyo. Ndinonzi T Chitiga. Kana vasina kufenda. Kupinda muchipatara kuroona majekiseni. Reverend T Chitiga ivi. Mukoma Kanyemba na Bozho murume ngamanye kuma DNA izozi. Ndinonzi tinotenda chibaya kwa Mutare ku showground. Ine mubvunzo wangu ndi Mukoma KB. Nokuda kwa izvezvo murume ari kutangira pekuti chi ende dai uri iwewe waita sei ku appreciate kutenda mudzimai wake. Murume matakatenga chi akatenga motokari. Yes, akavaka imba iri muzitambe mudzimai. Zvikanzi ndiri kukutenda mukadzi nekukudza dzinza rangu. Mati vane vana vangani? 5 padzinza ipapo kwanzi zvaari kutenderwa izvozvo zvatengerwa mota nemba izvozvoka ndo zviri kuzoonekwa kuti parutosendwa meseji. Uyu mwana uyu number 3 mwana iboys mukomana akura sei? Kana sikakanganisa kuti pane 5 ika kamukoma kanofanira kunge kari kuma 7 years. Pakaipa hanzi kudiko nevateereri manyama. Vakadzi tinonyadzisa chokwadi. Ndanyara kuanga ashayeko kuitira kamwe murume mwana achibva kuchipatara ngaende kumba kwavo. Ndimutsiroka baba namai 1000 ku Epworth padombo raMwari pamwe nemhuri yavo. Ndinonzi Brenda Sinanje pa Avondale. Arwadziwa Brenda. Hanzi zvinorwadza. Brenda arwadziwa. Zvinonyadzisa. Zvinonyadzisa zvechokwadi. 14 minutes past 10. Titenderei kaZimbabwe tipinde muchitoro.
nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors ndipo pamusha pamunokowa mari 23 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje Bozho na Bonzo vakadzi atina zera navo ndinonzi Aaron Sembezeya kwa Mutare pachikanga hanzi madzimai hatina zera nayo baba Isabel but time goma KB madzimai vakaitira zvinani mukatsvaga murume iye ane mwana iye number 3 atoriwo murume futi ane kumba kwake kana murume uyo akaudzwa kuti handina murume nemukadzi uyo kusaziva kakusi kudefenda mhosva kana akaudzwa kuti handina murume nemukadzi kusaziva hakunzi munozviziva wani kuti kusaziva haunzi hauna mhosva nekuti wakausikazive wakazoita here tsvakurudzo Kanyemba na Bozho amai vekufenda vari kuchipatara nokuda kwekuita gumbo panze zvinonyadzisa kunyara kwavari kuita uko ndinonzi mai mututa hanzi kunyara kwavari kuita uko ashuwa asi kana ukanyepedzera kufenda kuri kunyara kufenda kunopera uchaita sei okay 24 minutes past 10 lekezani kati mvemanangu mafara yanitewera wagona taniko Tindo Tendai Maseni mucheki mukuru alongside Adala Trimota dzoka vakachibata chimuti kuti dzvi pakaipa chifambi chakashata kana isu vakadzi tiri mudzimba munhu waitirwa chakanaka nomurume iwe ozoita izvozvo ndinonzi mai Lianda ndiri kunoko kuchinoi kuri seko kuchinoi tiri kudzoka manje tichiendera kamberi nacho chirongwa Bozhongora segment part 2 yamudati yamakuti ndiyo kanyumba ine yemhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM tawe zatu go pana 10:30 lekezani kati mvemfeso muntundu watonga pabodzeka na Nambia namwense muchangoti pata magona taniko nthawe ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyanguta na 11:45 pa National FM Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora tirimo mkati machirongwa the hottest mid-morning show in Zimbabwe Bozhongora segment part 2 musati matsudzura chimwe baba Isabel hanzi na gift chiruka baba Naledi pa Borodale mukadzi uyo kana akaita 2 manzi akafenda ari muchipatara tinomumirira chete ataure chokwadi chakaitika Bozho na Kanyemba nyadzi dzinokunda rufu amai avo vanoti dai ndiri sosve zvangu ndapinda mumwena ndikaenda ndinonzi nomo chidzodzo mukuwasha wekwatandi takachibata chimuti kuti dzvi hanzi mukadzi uyo anokungura kuti dai ndanga ndiri sosve ndangopinda mumwena ndaenda nokuda kwenyadzi kwanzi namai Lensu atori mukadzi akafanana nesu here uri padz kwanzi atoriwo mukadzi akafanana nesu here pane fedha rasimudzwa pano ngarisimuke iyi master fedha Kanyemba na Bozho hapana kana nyaya apo chokucholocho iyi apa shiri yabvuta rekeni ndinonzi mai Nigel ndiri kwaziko mai naijika hapana kana nyaya pane chokucholocho icho apa shiri yabvuta rekeni ndinonzi mai Nigel ndiri kwaziko mai Nigel mapfutiro erekeniika kusimbisa amen mawanayo okay mai Nigel mawanaya papaidza ichimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura ndiri mukati mekuenda mukati mekuti zvakamira sei wamukaseko chenge basa ramadamboze wamukaseko Edith muZimbabwe mete bhisari kwabulawayo maitariro wari sei kutariro wamukaseko chimuti makabada kuti tsve ndoza muri kufamba nacho nometa charamba akabada chimuti mukwaba keperi panyama panda ipapo wamukaseko Boniface mujongoti kwabulawayo Clayton Zulu wamukaseko mo Blessing utadza ushe wamukaseko Morris Piri chimuti akabada kuti maititi chimuti wakabata wamukaseko Sambi kukaramba Constable Forage chimuti akabada kuti tsve wamukaseko timu rakabada chimote mainosekwa dhangese wamukaseko Gogompofo maivesha maibaroni chimuti wakabada Clever takawira mbofu ya mkono wamukaseko mailenzo pamocheni na maibaba na maibiningu chimuti wakabata mainosepa dhangese wamukaseko agogo everyday is Friday variseko mai agogo maibanda chimuti wakabata wamukaseko kansela Saiti Bosi Chineke Terence Bobo Memory Baruma Hombo pamocheni na Israel Tembo Fanigo chimuti wakabata wamukaseko Mandimadzi mukubabana chiboko God knows mukubakebe God knows matse akabada chimuti ari kuplum tree class edi panyama panda chimuti wakabada kuti tsve aiwa Jonathan Mativenga Olisimo Mutimbo chimuti wakabata kwanzi panononzi mai Makanaka vari kwamurewa mbuya nakanaka vari kwamurewa kwa panyama pangu kana kuti kwa Musakwa
mbuya unobata chimuti iwawo mbuya makanaka kwanziswe avadye chimwe chinhu vanenge kakubata chimuti kuite zviyo zvakanaka pakuteerera kwawo. Paka Zimbabwe ndapindira pamwenezi. Mwenezi. Nyaya yandinayo pamwenezi muri yeZimbabwe iteererei. Kune murume ane vakadzi vanokwana kuita vashanu. 5. Ane vana vanokwana kuita ivo 19. Pa 19 vana ava vamwe vana varipo apa havasi vana vevakadzi varipo ipapa. Kutori vakadzi vamwe vakaenda but vana varipo pamba. Murume akavaka ane mhuri yake. Zvadaro family yevanhu ava iri kurarama iri mumwenezi imomo. Vamwe vari kungundu. Kune munhu ari kungundu asiko kumwenezi anove hama yemurume uyu. Ane madzimai 5 uyu. Murume uyu pamba pemurume uyu ane madzimai 5 pakaitika rufu. Paitika rufu, hama yekungundu yakaenda kurufu kumwenezi. Aenda kumwenezi. Uyu munhu akaenda kumwenezi kurufu achibva kungundu akasiya mhuri yake kumba. Mukadzi nevana nemukadzi nebaba vachibva vaenda kurufu vachibva vasiya vana. Pavana apa kuchibva kwazoshayikwa mwana ari grade 3 vachidzokera kumba vakanoshaya mwana ari grade 3 achinzi musi wamaenda paakaenda kuchikoro haana kudzoka. Mwana achibva tsvagwa mwana tsvagwa nyaya ikaisiwa mapepa ikaisiwa munefenyuro ikaisiwa muzvikoro mwana akashayika. Mwana uyu akashayikwa musi wa 17 August gore rakapera 2025. Nanhasi mwana haana kuoneka. Saka mwana uyu hapana ari kuziva kuti mwana akafa here kana kuti mwana mupenyu kwaari. Chiri kuzikanwa chekuti mwana asi kuita sei? Haasi kuwanikwa. Handei mukoma KB right now murume babava vachibva vafamba zvekutsvaka kuti mwana wangu ndomuwana sei. Vanoenda kumwe vanogorobora kuti mwana akafa. Vamwe vanoti regai titsvage mhepo paakafira. Vamwe vanoti mupenyu. But zviri kubuda chaizvo anoti ndikuzivisei kuti mwana auye haasi kuwanikwa. Ndokubva afamba ndobvanzi nemumwe panapa pane muromo nyaya iri parapa. Tiudzei kuti pamakashaya mwana makanga maenda kopi. Nokuti mhepo yakaiswa pamwana kuti aende yakatanga yaiswa pamurimimi. Munhu wacho akaisa mhepo pamurimimi maitori naye kunyange manga musipo pamwana nenyaya yekuti mwana wenyu ndokusaka makamushayiwa. Manga muri kupi pakashayikwa mwana zvikandanga ndiri kufuko hama yangu zvinoda kutangira ikoko. Ndiani wamakanga mainga kurufu? Zvikanzi hama yedu. Ndiani anga ashaya pavakaenda kakumwenezi? Mwana wemurume uyu. Okay. Ane mukadzi asipo ndati patori nevana 19 but patori nevamwe vana vari pamba apa vasina amai varipo. Okay. Angatoshaya mwana ipapo mwana asina amai varipo ndiye aivigwa. Saka handei izvezvi 2 months zadarika idzi murume uyu abvafirwa wacho uyu anebarika uyu abvafirwa nevana 5 mu 2 months vana 5 vachibva vafa. Mushure mekuti murume uyu akanzi izvo ndinoda kuti ndibatsirane newe. Mwana wako akatsipikwa, mwana wako ari kushandiswa, asi distance iripo kushayikwa kwemwana nekwacho kwakatorwa mwana haungazvizivi but ropa rakashandiswa ndiwe. Mhepo yakaiswa pauri iwewe ndiwe wakazoita kuti mwana wako abve kumba but wanga usingazvizivi. Okay. Saka toda kuti mhepo itaure yega zviri kushandiswa. So vana vemurume vaifa vatanga kutaura vachiti makandiuraya munofanira kundidzorera kumba kwedu ndiri mwana wanhengi ini. Nhengi ari kutaurwa ndiani? Ndiye muridzi wemwana akashayikwa wekungundu. But madzimai vane vana ava vari kunzwa mhepo pari kurwara mwana vana vasi kubuditswa kuendeswa kumwe vari kurwara vari pamba vachitaura vachibuda zvekuenda kumachechi nokuti baba vatori mukuru wemwe chechi vatori nechigaro kune imwe chechi. Vana vanotobuda madhimoni vachibuda mhepo ichitaura. Madzimai ndivanogara nevana pavanozoshedza baba vana vanenge kuti ndini nhengi mwana wanhengi makandiurayirei. But madzimai ari kuziva kuti munhu ari kutaurwa munin'ina ka wemurume wedu. Voudza muri vanzi mashoko oyo haataurwe ndo zvinoita mhepo. Ngatirapisei vana
vana vari kufa vanhu madzimai ese atenderedzwa imba imwe neimwe iri pamba vafa mwana wani pamukadzi mwana wokupedzesera mhepo iri kushevedzera kuti kana musati mataura nyaya iyi muchapera mese endai kuna baba vangu munovaudza kuti ndimi nami madzimai ndiwo azotenderera nekuseri kunoudza dzimwe hama kuti rufu rwese rwamuri kupota muchiuya panapa ndo zviri kuitika. Baba vanobvunzwa neimwe hama baba vanomwa poison. Zviri nani ndife pakuti nditaure nyaya iyi. Baba vanoziviswa mukomana nehama kuti taura nyaya yako. Baba vanomwa musho wake chituo zvakare izvi baba vakadzokera muchipatara kechituo. Saka hama ndo dzakazoshevedza munhu umwe ane mwana akafa uyoyo kuti shamari yangu uri kumboziva here kuti rufu rwatiri kutamba up and down chii chiri kuitika. Kuri kunzi kune mhepo iri kubuda but mhepo iyi iri kutaura kuti mwana wako wakashaya uya ndiye ari kubuda pachitaura. Zvikanzi ndine kwandakaenda ini kwakanzi kune mhepo inofanira kuti itange ichibuda ichitaura. Zvikanzi mhepo yacho iri kubuda but iri kuvharirwa mumba haazi kubuda. Madzimai pakatanga kuitika nyaya ndobva varidza mhere vachikati chokwadi vachingopedza kuridza mhere yekuti hama dzakuziziva murume achibvamo mushonga izvezvi murume ari kuzvada kechitu. Murume uyu wekunowa mushonga ari kupi? Izvezvi ari muchipatara kechitu akambomwa kutanga akaita zvakanaka. Izvezvi hama padzazoungana ndokumwa zvakare asati afa zvake. Asati afa zvake paari kumwa asi kufa. Saka hama nevana vamwe vese vasara pamba vese vakufaita kirese mudhara kuti mudhara taura nyaya yako hatingafika isusu hatingaperika isusu imi muchiziva nyaya yenyu. Saka mudhara anofanira kusimuka kuenda kumunin'ina wake kutaura nyaya. Munin'ina akato hama dzakatoungana dziri pamba pemurume uyu asi murume uyu ari kuti handikwanisi kutaura kutsigira mashoko ari kubuda pavana kana vakufa bheta ndife zvangu. Zvino vana voti muri kuti bheta ndife zvangu kana mafa imimi kuvana vodii vopera here kufa. aunza nyaya ndiani? Mukadzi mukuru ari kuti iye raundi yakwana kana yakudzoka iri kutangira mumba mangu saka ende mwana akapedzisira akakufa akataura kuti kudini? Akati kana zvisati zvabuda munotopera mese. So murume ari kuramba kutaura so vanga vakutaura zvakare vakutizwa no hama dzakuti kuni murume ane mwana akashayika wadii wataura nemubatsiri kuti tesei mhepo iyi imire kuti sei uya ari kuti dinika ndakasumudza mhepo kuti muridzi wemwana azive kuti mwana wake aripi nokuti kana asiti aziva kuti mwana aripi zvakafanira kuti mumusha muchiri nerufu anditika. Saka ovhara here muridzi wemwana kuti haavharika mhepo ndida kuziva kaenda mwana wangu. Okay, so mubatsiri ari kuti mwana kudhisapiya kushayikwa kwaakaitwa paakatorwa namukoma mwana ari kupi mupenyu here kana kuti akafa? Kuri kunzi mwana akafa asi ari kushandiswa akatsipikwa. Saka kwaashabuda achitaura ikoko ndikoko wacho kwaari kutaura ka ari kutoti bheta kuti vana vafe asingatauri kwahama dzake kuti shamari ndini ndakaita izvi then vogara pasi voona zvokuita nekuti mhepo ikazotaurwa nayo ichataura zvainoda ka aichaurai vanhu. Apo apai ava akudura mangwana kachiwiri vanhu vamushonga kechitu vari muchipatara havasi kuda kutaura. Zviri nani ndife pakutaura. Yesi kanyemba na bhozho asika chigemu chokuchengetesana vana vasiri vedu vakadzisiyana inacho zviri makuapa sizvi. Please kana muchida kubuda mumba budai henyu munoitira ikoko. Ndinonzi hita nyakaringa baba ropa kwa murehwa Murenge village. Nokuda kwemashoko ako hita ndakuchidzoka zvakare neimwe iri pabhowera pa 07 apa ndambokubatei muromo paya muchida kuitsunza ndochudzura yemurume akatora mukadzi wechitu mushure mekunge ari mufundisi. Chechi ikataura mashoko ekuti kereke inoyo haitenderi kuita vakadzi vaviri. Iye murume akati zviri nani ndisiye kereke pakusiya mukadzi wangu wechitu. Zvakazoitika. So baba ava vanga vachipinda kereke vachibva vadanana nomumwe mudzimai ivo vane mumwe mudzimai zvikanzi mutemo wekereke haubvumire kuti vakadzi tu. Ende kereke yacho mukoma KB inzwa kereke iyi yange isimo munzvimbomo
baba ivavo ndo vakatoenda nekereke introdusa chechi munzvimbo iyi kuti munoziva here imwe nzvimbo kana imwe kereke inobata basa ramwari nekudzidzisa mwari vanhu nezveshoko ramwari kuti mupinde pasi vari kupedzisira muimba yakanaka. Vachibva pinda nekereke kuchibva kabudikira vamwe mai baba vachibva tsoda mai vachibva danana zvikanzi kereke zvemutemo unoti vakadzi vaviri kwete zvikanzi musarudza chekusiya achibva ati ndakusiya zvangu kereke akatotorwa nemwe munhu akati akuenderera mberi asi variwo nekereke munzvimbo baba vachibvarora mwe mukadzi wechituo vachibveta barika vakomana chicha imi ndotosumudza tsudzurai ndotosidzura fafaidzai inzwai Zimbabwe baba ava vatora mukadzi uyu ndokubva vatora mukadzi uyu ndokubva vagara naye kereke vachibva vamira kereke vagara pakazobuda kumwe kusanzwisisana mukati mehama nekutaura kuti vakomana mafambiro ari kuita mukadzi uyu muri kumbomaona here. Baba vachibva vatora mwana 1 ndokuenda kumaternity test vachibvaona kuti mwana hasi wavo vaone kuti mwana hasi wavo. Neimwe nzira ndingati nyaya iyi ndakambouya nayo ndikazokupai mashoko ekuti mukadzi wemurume akanga aita mwana nemukadzi wemunhu oyo auya achikombolena nyaya yekuti murume wangu akaenda kumba kwemunhu akanoita mwana nemukadzi wemunhu aita mwana nemukadzi wemunhu achibva abhadhara murume wangu akabva abhadhariswa akabva abhadhara but murume wacho anoyambuka rwizi nemombe achizotinira mombe mumunda memunhu uyoyo zvinobatanidzira bhoera nemutare marangi good anditi maona right. So nyaya yaitika iyi murume akabva abhadhariswa but murume iyewe kutorerwa mukadzi kuitirwa mwana uyoyo airamba achiyambuka rwizi kana kwakazara vakatrena rwizi guys mvura aikrosa nemombe mumvura oenda kumhiri unofudzira mombe munda wemurume uyo akaita mwana but iye akaita sei akabhadharwa. Saka nyaya yakaitika mai pakutanga ndiye kuti ndakushaura nehama dzemunhu kuti baba vakatora mumwe mukadzi mushure mekuti vava nekereke munzvimbo ndokubva vanzi nekereke kana imimi mada vakadzi 2 mauraya mutemo wechechi sarudzai zvamunoda kusiya mukadzi wechi2 kana kusiya kereke. Baba vachibva vasiya kereke vachibva vatora mukadzi vagara nemukadzi uyu ndokubva vaita vana 3 namainini vaita vana 3 namainini kuchibva kwazooneka kuti baba amai alibatwa nechikomba chakatotorwa kumhiri chikauya chikaita nyaya dare munzvimbo pamba zvikabuda pachena chikomba chikaita sei chikaripeswa handi kutotarisa vamwe vana kuchibva kuonekwa zvakara kuti vamwe vana 2 havasi vana vababa 1 anobva kwamarange 2 ndewadhiraivha webhazi 3 ndewagweja vana vese 3 vemukadzi wechi2 hapana wababa baba vachibva vati shamwari panapa ushagari ibva panapa kana anga avakirwa ndobva aputsirwa ndobva aendeswa kuvabereki vake vabereki vakati hatikwanisi kugara nemunhu wakadaiso izvezve mukadzi uyu ari kugara neimwewo hama isiri vabereki vake. Ndopanga pakuti baba vakarangarira kuti imba yangu yakaputswa uyezve mukadzi uyu akandiitira vana nezvikomba ndopanotinha mombe kuenda kumhiri kwamarange kunoisa mombe pai mumunda mechikomba. So vanhu vari kuchema kuti Zimbabwe munozviona sei zviri kuitwa nevanhukadzi. Pamusoro pezvo makataura imi muchiti amai vanovaka mai guru vari kuchema kuti mainini mushure kamekunge vaunza zvikomba mumba vapa vana 3 vasiri vababa vepamba apa vachibva vavhara futi Kariba Dam. Saka Kariba Dam zvaita manje mukoma KB maita basa mauya kudaro baba mai pavarambwa vachienda vakadhingura magetsi ekumba kwavanga vakaroorwa ndokubva vadhingura zvakare magetsi yekumumba kuya kuri kuchikomba kuya ndobva vaenda kuita kudiyana 0 kuita kunyangutana 5 minutes past 11 Tuesday 24 March 2026 upenyu mutoro Leonard Karikoga Zhakata Zimbabwe Osas papapati ndakarova kajaivhi kugokwe panonzi pabomba pashopu yemwe munhu ainzi Nyamazana gore ripi ise munhu mukuru ndoti chikangamwa makore asi kabuda kamba kabuda kamba pane muchinda ainzi Pablo aizikanwa ipapo
panonzi pabomba kana muchienda kugokwe senda muchibva nekukwekwe pambambaira apo miri kune kakliniki kanonzi chemahororo saka ndakakaroma mainzi manyamazana ndaichedza kedi baba makarowa chaivo ndaichedza baba saka kukura here mazuano unozoona panokukurira papaka ukafunga kuti kudhara kwangu ndaita sei ndokurowa kana uchida sengoma yeziyo chirega tinozoratidza pamapisa right pamapisa chiri kubatire chimuti kumapisa vaichema vachiti ndiyo yoga nefenyuro yebata asi mazvinenge kukatakata saka tichisvika ikoko tise chitorira tisu pamapisa murume uyo ngasaite utsinye wekungundu ngangotaurira vanhu zvakaitika vararame kana iye akazofa hake haisi nyana basa. KB Mutsamadhama wangu mailensisa sando kutimu mashasha kusanganisira Tinashe Gotora Nolani Mutambira Makuerere Desire and Discuss Bwedeza Denford Chari Summers British Chingaipe Rufaro Kamanura Elias Armando Shekman Matono levamwe vose vakachibata kachimuti kuti dzvi ndinonzi prominent mandombo baba lensisa samaita kupfungwe kwachatseka kuri seko ikoko. Brighton ni murimba pabocha pamarange bye-bye. Bye-bye. Atsamwa. Message yakanda. Ndatura befu. Yeah. Mawadi Zimbabwe. Kepina posho. Vakadzi vanofarini kuti zorore nobedi chabeta pachivaka nenyama kurongwe havasi vese vakadzi plus ziya kuti nzira yedu yokuya kwemunhu inotoda kuti vange varipo. Yes. Vasi madzimai vese vane utsiri. Tikapinda mubhaibheri aripo 1 akauya nekuda kwemweya mutsvene Jesu mwanakomana but isusu pachedu kwakazouya kunzi pakati pemunhurume nemunhukadzi ndo pachauya munhu. Saka tikati vakadzi vanofarini ko hatidi rimwe rudzi ruye kaka plus vasi vese even vanonzi varume vacho havasi vese isusu vane takatochina nevakomana asi dai vanguita unhu unenge hwedu chete vanhu vatora unhu hwedu kazi moro kanyamba nabhozho udza amai avo vekuita gumbo panze rudo rune makuva asi makuva hana rudo ndinonzi courage kavhai kuchitungwidza udza bhozho andidane katatu Paul Rikiti Bvu anonzi courage kavhai haide courage kavhai Paul Rikiti Bvu. Aya ndanyota uro Bhozho Ngora ari kumausekwa kwane nguo murume uyo wekungundu wekumwenezi panyaya yekungundu ari kunwa mushonga usingauraye ngauye kuno ndimupe unoshanda ndinonzi ndanyota uro kumausekwa kwane nguo. Ipapo ndiri kupanzwa mukoma KB but isusu vanhu havasira kuti murume uyu afa asati apedza nyaya yake kufa vanhu kurufu rwake vanhu vanabasa nawo ngaapedze nyaya dzake upenyu hwevamwe then kana ida kufa ozodii ozofa hake kwozoita vamwe asenda message vachitizo ipapo ari kuita utsinye ndiani akanotsvaga mubatsiri wokuti azive kuti mwana wake ari kupi kwozoita uyu ari kumwa mushonga ukuti vamwe vafe zvavo asati apedza kutaura nyaya yake. Ini ndiri kuti mukoma KB uyo akatsvaga rubatsiro rwekuti azive kuti mwana wake akaenda kupi ane dambudziko iri ngoma. Hapana dambudziko raakaita muchivanhu chedu tinotokwanisa kutsvaga kuti tione kuti chii chakakonzera kuti mwana ashayikwe adisapire nokuti tinofanira kuita closure kuziva kuti mwana ari kupi. Yes, saka ava baba vakaita sei vakatsvaga kuti mwana ari kupi vakanoudzwa kuti mira muone pane zvichaitika. Saka bamukuru mukoma vari kudii kutaura vari kudii kubuda pachena kuti ndio vakaita sei vakakonzeresa kudisapira kwemwana. Vane zvihombe wouraya vana vako 5 apane 19 baba ende havasati vatanga kamhepo auritaura kuti kana musati mapera titauri kanyemba naBhozho vakadzi denga vachaita rekugugula shuwa ndinonzi baba knowledge panjanja pachivhu. Nhasi varume vachema zvandanzwa nhasi varume vari kuchema shiri yabvuta rekeni nhasi varume vachema shiri yabvuta rekeni baba Isabel. But ini dambudziko riripo nderekuti tine zvinhu zvatisingazokurudziri zvinozokuitika. Yes. Vanhu venyu vamuri kuitirawo zvinhu izvi vane dambudziko rekushandisa simba riri mavari ndokusaka muchizonzwa kuti dzimwe misha vanhu vauraya
akazviuraya vakaita se izvezvi ndine nyaya yandichauya naye mangwana yemukwasha akambofonera ambuya navatezera achiti mwana wenyu chichauya chachitona. Izvezvi ndiri kutonzwa kuti chatova chitona. Ko chii changa chaitika? Ndozvanditi mangwana chaiva nenyaya yakakwana mukoma KB. Ndidzo nyaya idzi tinokumbirisa baba Isabel. Nokuti mukurarama tinosangana nezvakawanda. Ichokwadi izvozvo. Kana pane zvinenge zvakurwadza, zvinenge zvawatadza kuti unotakura wega, zvakukurira, tsvaga vari pedyo vanokubatsira. Rega kuzvichengeta. Dambudziko riri kuitwa nevarume vakawanda. Havasi kusheya. Ipapo mukoma KB sati enda ikoko. Ndiri kukumbirawo zvakare madzimai. Apa tiri kubhalansa varume kana makanganiswa. Musapedzera shungu kuponda nokuuraya munhu. Vakadziwo kana maona kuti hazviite, musagara pamunoona kuti hapaite. Endai munoitira zvinhu zvenyu mafree makwenyu. Musaitira pamba pemunhu pekuti unenge uchishedzwa zita remumwe asi uri mudzimai wevakawanda. Kwakungoenda kana wada kuenda zvirambidzwe. Baba Isabel. Makataura wani kuti mudzimai wemunhu akachipa. Ndiye akachipa pazvinhu zvese, asi ndiye anourayisa kudarika zvinhu zvese. Anogara pamba ipapo paunosangana naye murodhi akageza hembe dzakapfeka dzakatengwa kudhara, adya chikafu chakatengwa kudhara, imba yaari kugara yakatengwa kana yakabhadhirwa hendi kudhara, motokari yaari kushandisa yakatobhadhirwa kudhara, hembe dzakapfeka, chikafu zvese, chako kutenga dringi nokuenda kunosasana. Kureva kuti ndo chinhu chakachipa kudarika zvinhu zvese, but ndo chinhu chinogona kukuurayisa. Unogona kuzvitati 20 years but pa 30 minutes rimwe one day you die no sick. Yeah. Back to school. Ne Boss Motorspace. Shasha dzema original ex-Japu parts. Nyemba murume wako mwenezi uyo hasi kunwa mushonga, ari kunwa mukaka chete. Linonzi Clayton Zuru kumadziwe kurafingora. Sei asiri kufa. Aiwa, mwari vanenge vasikade kuti ufe. Utarisane nenyaya dzako nemhosva dzako dzese. Baba Isabel. 2. Uchimwa mangwara. Uchipita mukati machipatara. Baba, kana zvisati zvakwana pane answer yaunofana kutanga wasiya panyika. Yes. Rinodona bhazi rakatakura vanhu vese ukasara wega. Panenge pane chinangwa. Pane chinangwa. 0713938538 kana 0789600748. Pane chimwere chamungada kakutsudzura kuti Baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Wamukaseko timu rangu repa club changamire pa timu rangu repa club changamire pa Highland. Chimutima kabata ipapo. Wamukaseko munyara Jiruzie AK DJ Playboy. Chimutima kabata zo. Wamukaseko DJ Mandevu. Chimutima kabata kuti tse. Wamukaseko timu rangu re security timu Mike Jagwa akabata chimuti pamwe na Gibela Big Man pa Highland. Wamukaseko Keshia Maria Machinga pakuchena chihera Sokostina vakabada chimuti kwanza ndichisiye ndiri kumhanya nacho. Aiwa kwanza takachibata nguva dzese kuti dzvi chinenge chichipisa kuti dzve. Mukoma KB, nyaya yandinayo panapa inyaya yemukadzi akaroorwa aine vana vake 2. Okay. Nemurume. Aroorwa aine vana 2 nemurume. Murume achibva zoita mwana wake 1, ndokuita mwana wake 2, ndokuita mwana wake 3, ndokuita mwana wake 4. Wachi 4 achibva shaika kuchibva kusara ngani 3 nematambudziko plus 2 vekutanga vaya. Paakaroora mukadzi uyu, murume uyu aizama nyaya yekuti iye aitaka mubuda anoenda kuma girlfriends haadzoke, osodzoka zvake papaipe dzimwe nguva kana 2 months asina kudzoka. Mukadzi achiita maricho, mukadzi kwakutaka kuvaka zvidhina achishandisa mvure pamusoro, murume achibva azodzoka. Murume adzoka nogara pamba, imba iri pamba apa iyi. Mukadzi aita musika wengu murume achimboita apo neapo, but aita sekunonzi iroja akamboenda achidzoka. Vana vapo pamba apa, mukadzi uyu ari pamba apa, vana vake vakauya navo ndo vaibatsirana mukadzi uyu nevana vake kurera vana vababa ava. Okay. Ivo baba chibodi vachimbono jaula uko. Iko zvino mukadzi murume uyu ndobatsira mukadzi wechitoo ndobva vaina ipamba paimba iya yakavakwa nemudzimai oyo. Murume ari kushandisa simba, hasha plus kudzova sababa kuchidzira mudzimai. Mukadzi achibva aenda kuMatarezi Mosva, shoko rokutanga rakataura nderekuti kana baba vari pano ndinoda mari ichabhadharwa vana ava vakauya panapa, havachisiri vana vangu, vashandi vakashanda kuchengeta
vana va baba ava kuvakaimba musha pano. 2 baba ava kana vachida zvepano mukadzi uyu handidi kumuona pano. Wobva vaenda. 3 kana zvose zvavachizvi vasingazvigoni wobva vaenda zvavo. Baba vachigamuchira mashoko aya vakatanga kuita zvokuudzwa pasina bepa raitwa. Ndiri kukumbira kuti kubhadhare vana ava kubva mwedzi wagore rakati kusvika gore rakati vashandiwa nebasa ravakaita pano kuchengeta vana vako neni mukadzi wako. Pane mari here yakataurwa? No, akabva hanzi kana waona kuti gore ravakatanga kunoti zvinozvamira sei, nokuti iwewe ndikana kuti ukachengeta vanawo ndonyeba, ini semukadzi ndaitomira kuzosanganisa kuchengeta newe. Mashoko aitaurwa nemudzimai aya aimataura ari kupi? Ari pamba achiudza mukadzi, achiudza murume wake. Apanga ashedza vatete hanzvadzi yemurume kuti kugara kwandiri kuita panapa zvese zvamuri kuona izvi ndiye ndinoenda. Izvezvi kuchedza kwanda kuitai hanzvadzi yenyu yakatodzoka nesoro, mukaibvunza iri kudziva kuti yakanga iri kopi. Asi iko zvinozvi yabva yatora zvakare mukadzi muimbende kavako ari kuisa. Ndikada kubvunza ndinoisirwa simba kana kunzi ndinokuponda. Saka mashoko andinawo ndeyekuti 1 ndinoti vana vabhadharwe, havazive pano vavatorwa but vakachengeta musha pamwe chete kubatsira kuchengeta vana vake vandakaita ava. 2 panapa apagare mumwe mukadzi ndindakavaka ndinoti ndini. 3 kana vana zvekugara panapa neni handivarasi ndiri baba vemwana vanobhadhara vana ava uyezve mukadzi uyu wobva pano. Murume akati hazvikwanisike kuita zvese izvozvo mukadzi ndofatura peace order. So baba vari kugara pamba chavanogona kutaura nemukadzi imamuka sei nekuti vana vari sei. Mashoko akaipa akangouya chete ndiri kumhanya pakamba iri papolisi kunoripoti. So murume ndiye akuchizoudza nyaya iye. Mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa, tiri masiaiti tiri matikitifa, mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa, tiri masiaiti tiri matikitifa. Murume akuti bhozho ndiri muranda pamba pangu ndoita sei, asi ndichitaura naye ndine kuonesa kumwe kwandakaita kuti baba maifanira kugara pasi nezvamakaita pamusoro pekutiza mukadzi muchienda mukadzi achivaka iye modzoka zvakare nemukadzi umwe moisa pamba ipapo, munozviona sei? Vakati kudini muchitaura navo baba? Baba vacho vari kuita kuchema chete, vari kuti nditi pamba pangu iko zvinozvo. Mukadzi vakatomubvisa zvechokwadi. Ava vakaunzwa mainina vakadzoserwa vakavabvisirwa roora here? Hapana anoziva chikonzero, madhiri ese ndaavo vega. Kuti kune chakabviswa hamene ikoko. Saka vakugara pamba apa yakavakwa nemumwe mudzimai, but baba ava izvezvi havana kana basa ravari kuenda kuti vatodyawo pamba kumhanya kutofuti nechi nemukadzi. Asi baba vari kuchema vachiti ndiri kukumbira kuti mashoko akaiswa nemukadzi nezvaakaita zvese abvise teke kurarama mune zvakanaka. Mukadzi ari kuti andibvise zvandikaendesa kumutemo nekuti hunhu hwemurume wangu ndinohuziva. Amai vakagona. Amai vakagona. Yes. Ini ndakazvimirira saka nyemba. Alright. Amai vakagona 120%. Kumurume atenderere kuita mumwe mukadzi. Mumwe mukadzi anotenderwa but ada kuunza mukadzi wekupi? Hapo pamba pakavakwa namai guru apa pasimba remumwe mukadzi. Andi iye aita penga udzoke. Zveshokwadi mukadzi itsaona achita penga udzoke. Patori nevamwe anotorwadziwa. Kabatwa chimuti kuGreat Zimbabwe Masvingo baba Isabel. Achakabatwa My Hope kuMasvingo Great Zimbabwe kanyemba nabhozho baba avo vakagonekwa chaiko. Dai vakatovapa peace order chaiyo nokuti kuvaka wega seshirikadzika kunorwadza. Ndinonzi My Hope kuMasvingo Great Zimbabwe. Zvinorwadza kurarama kuvaka apo uchita penga udzoke wobva wauya zvakareka nemukadzi. Hapana jairira vanhu. Zvakaoma. Tiripo pachimuti ndinonzi Tinashe Kabudura ndiri kuMozambique. Kabudura? Yes, Tinashe Kabudura kuMozambique akachibata chimuti. Amai avo kanyemba nabhozho
chipfambi ndo chakazara mumusoro mavo, ndove kutsvaga mari, saka vachiita zvikomba vaine murume ipfambi. Ndinonzi Turkson Professor pamurombedzi. Ya, zvakaoma. KB naBozho Magonatani, murume uyo ngabhadhare sekutaurwa kuri kuitwa nemukadzi, because hapana chake chiripo ndichenzira uyo. Handidi kutaura zvakawanda, itapfo kune vese vakabata chimuti, kusanganisira ka Timu Mashasha, Kelvin Joao, Prominent Mandombo Samaita, Shekman Matono, Tinashe Gotora, Gwejerini, Forgive nyama dzavo, ndini Boss London Bridge ngaipe pamvurwi apo pedyo neMega Save Radio Correct. Inini ndofunga kuti amai avo vakagona kuenda kumatare edzimhosva kuti baba avo varege kuya nomwe mukadzi pamba pavakavaka ivo. Amen. Kuti vamwe vanoti kudini vakagona mukoma KB. Rega titore muterere wakumalizira wekupedzisira 0713938538 kana 0789600748. Constable Forichi varipo? Variko. Variko Constable Forichi. Yeah. Ko Boss Black Sam. Yes. Pa Jupes apa. pa Helensville. Chakabatwa izvo. Maiwe. Kwanzi pari parisina kudzisisa. Kai Panzi mama tikitipa. Ega. Mukufamba kwedu tiri matikitipa guys. Tinenge tichizifambira. Tichiziona. Izvezvi kune dzatiri kuda mukoma KB. Tinoti mudzokorere nhamba. Vabereki vatore nhamba yeku Ministry of Primary and Secondary Education. Yekuti vaise zita rechikoro nekushungurudzwa kuti vana zvikoro zvichiri kushungurudza vana, asi kushungurudza vabereki. Vari kushungurudza kodzero dzevana. Vamwe vari kuisa mumaground, vamwe vachiita sei nenyaya yekuti vabereki vanoita sei haana kubhadhara. Ndingati vapei nhamba zvakare yekuti varambe vachiisa nhamba ikoko. Vachinyora zvikoro izvi. Hatina kukwanisa kubata Honorable Minister kuti vatiudze nhamba yavari kushandisa izvozvi. Asi zvatinogona kuita ndezvokuti kana mune nyaya dzamuinadzo dzekushungurudzwa kwevana izvozvi, ndoziva kuti nyaya dzekurejesta kuti vana vanyore Form 4 Form 6, itaika kuti mungotumira WhatsApp message kana text message panhamba dzangu inini Kanyemba Bonzo dzinoti 0773 238 096. 0773 238 096 kana 0712 517 273 0712 517 273. Tumirai iri text kana WhatsApp message. Ini ndozoziforwarda kuenda kune mutauriri wePrimary and Secondary Education kana kuna Honorable Minister Torerai Moyo. Isa information yese. Baba pati ndafonera kune chimwe chikoro nhasi. Ndapindura kunzi tozozviona kana vauya minister. Nemichando pachikoro kutoganza. Ndapiwa nyaya yekunzi vana vari kunzi avaende kunodya, hamusi kuenda kutoilet, garai muground pachachaisa vamwe mozoenda. Saka nditozozviona. Ndaita kuti tikwanise kushanda nema Minister of State. Yes. Kubva kuma province akasiyana siyana. Ichokwadi. Nokuti ndiri kuona kuti Minister Moyo vari kukorerwa. Ichokwadi. Kana tikakwanisa kuti kana nyaya iri kumasvingo. Yes. Tikakwanisa kakubata Honorable Minister Ezra Chadzamira. Handiti? Ichokwadi. Kana nyaya iri ku Mati North. Yes. Tikakwanisa kakubata Honorable Minister Richard Moyo. Anditika kana nyaya iri muHarare, kana iwo minister wachikwanisa kakusvika Torerai Moyo, kana usingakwanisi tobata Honorable Minister Charles Tarengwa, vasvike vamhanye ipapo nenguva, kwanise kubatsira vana vari kunyora. Because zvimwe zvine madress izvi. Zvine madress. Ameno tengaiti sebabesa beo. Chokwadi mukoma. Tomutanga taura Honorable. Torerai Moyo. Saka vese vane nyaya musafone panhamba yangu yanda kupai. Tumirai WhatsApp message kana text message. Zita rechikoro nenhuna dzacho. Anditika. Tokwanisa kuforwarda message iya kuna Minister Torerai Moyo. Baba Isabel. Tawe zadiana mutambo wakatambwa neZuro Kasolaga Premier Soccer League match day number 4. Yes. Wakapera iwo ka Herenchaus College 1 Triangle United New
Kurufaro Stadium. So my results SAA Premier Soccer League PSL match day number 4 Pera akadai Simba Bora nil, Highlanders nil, Caps United 2, Hard Rock 0, Chicken Inn 0, Ngezi Platinum Stars 0, FC Platinum 2, Teo 1 2, Mozi 2, Blawayo Chiefs 1, Scotland FC 3, FC Hunters 0, ZPC Kariba 2, Manika Diamonds 0, Agama 1, Dynamos 1, Ranchers College 1, Triangle United nil. Tuesday 24 March 2026. Baba Isa Beoleke Sanikati alipantedi okuti anititani varikudaka kupinda muchirongwa Boshongora segment tibate pa 0713938538 live kana 0789600748 varikudaka kutumira kama WhatsApp message ponyani pa 0718692244 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Ziri say mushe wena seposho Ziri say mushe wena ndichaona makuriro esi tichaona kanyemba ka chifuti kanyemba ka chero ndozobatikana ka achonocho choro chapedza masports hanzi mwana wenumber 3 baba wacho wakuda kuyazotora aioneko uchikagara ndi mwana umba mazuva ese. Yes. Uzonzwa message itauri baba wemwana wechi3 vakuda kuyakutora mwana wavo. Unoziva kuti but murumbo ndomutenda angati asauya kumirira nyaya dzake asati. Unoziva kuti shamari uchingori padhuze ka varume tozoedzwa ndo ndiye anonzi Satani manje andingakusvikira manje. Zvinoda kutoti uve naMwari mwana maakupa nguva imwe chete iyoyo. Nekuti decision inogona kutorwapo kanyemba panofa vanhu unoziva. Icho kwadi. Madzimai zvimwe zvacho ingofa inazvo kana zvaitika kuti kwete kunyora pasi kutoti zviverengwe. Tinomutenda murume nekuzvibata kwaakaita. Ndizvo zvandiri kutaura kuti murume uyu haiwa ndinomutenda zvakaoma kanyemba. Zvakaoma. Nyika takufana tongobvumirana kakutongoti chero mimba ikaita 2 months kakuendwa kumadhieni unosvika tove nani unoziva. Tikaita 2 months kana 1 month chaikangoonekwa kuti yapo ka akakuendwa kumadhieni baba ogara vangochengeta izota kuchengeta mwana wavo unoziva. So murume oita seiwe kucholochoyo. Maiga vatange vamunga vafefemukawo zvibhobho chaizoyasoya kugarisika handisika votaura nyaya dzinotaura kuti baba wacho navakaida kuzotora mwana ndivakati baba baba vakuda kuzotora mwana wechitirika vanofanira kuzokubhadhara kanyemba. Murume akazamboti hasha naye mukadzi wake aiwa kusvika nyaya yake yazopera zvakanaka baba watora mwana wavo mwana wavo fanira kutora nekuti mwana wavo handiri asi ngavabhadhari. Ko vamwe vana 4 avo aiwa vamwe vavasara futi ava murume uyo akufanira kutotanga manje kuchiitira vese madna 1 by 1. Pamwe anogona kungobuda ari ma0% wati hatichatozive kana pakanzi message baba vemwana number 3 baba vemwana number 3 kwasara number 1 na2 na4 saka vese vada kutovhetwa vese vaoneka kuti zvichokwadi ndive mumba here mumababa. Unoziva kuti murume uyu haatotofanira kumunamatira senyika chokwadi nokuti unogona kuita kune wechi2 unozwa kuti haasi futi baba wacho vada kuya kutora woenda panumber 4 unozwa kuti baba wacho vada kuya kutora murume ari padambudziko unoziva zvakaoma zvinhu zvachoka zvakaoma kanyemba kuseka nhamuseri kugare kwatiri kuita but murume ari pama1 kozoita mudhara umwe nezuyo uyo mudhara ngaangoda kufa neinformation ngatitaure chokati chese asire vanhu chokwadi muri rarame zvakanaka iyo ngatange ataura ngatange akufa haisi problem aka nekuti iye akatoura yaka so iye kutofa kwari hazvisi tombori zvine basa ngaafe because yakatora vanhu vakawanda kanyemba. Saka chatakukumbira ngatange arelease information yese zvinhu zvezova straight then hai ozoendake but ari kuramba ari kuti zviri nani kuti ndife pane kuti ndibude pachena pane kuti nditaure panoitwa sei ipapo. Aiwa vanotombobva kana zvitonetsana kutomutsvagiro masiaidi ombogara naye pasi omwe vezomubvunza zvakanaka kufa havana kumbofa ngachengetwe havana kutombonyatso kuregerwa pakuti kusvika kufa information yakangodarika kanyemba musonovharoka mapurisa ngauye achengete murume uyu.
ingava achengete murume masiyadhi ogara naye pasi vachimuchengeta zvakanaka-naka. Anotaura chokwadi, anotaura nyaya yake. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Rega ndikupa sando tinazomufana wamuprominent manduko vabalensista kupfungwe uko. Netimu mashasha yese ndoipa sando nevabereki vangu kuwedza kundovamutsa zvakare. Nana sekuru kanyarambi yese nekwamavhima vanatezvara ndovamutsa. Namugara gwejana regai samwe rugwaya. Ndizongoda kumutsa makepe ese kanyemba ka. Chingoti aiwa. Ngatirambe tiri pamutsanyo. Timu iri kufamba. Zvakadzora gore rino. Aiwa zvakadzora udzabhozva kuti aiwa ndimi ngaadzinyatsodзирova mbondidai dzakatatu nhasi ndimi achinyatsodzirova kuti timu iende mberi. Ndiri kuti makuwerere Caps United chirege kundinyadzisa pachiporofita changu kwasara 1 game. Ndithu ndakatopinda kare chiporofita. Kwasara 1 game chete. Baba Mapfumo. Takatotambirwa izvo kanjibhozvo. Okay right. Tinotenda maita basa mwene zuva rinotapira. Mitambo yakumboenda ka pa international break sezoka mawarriors edu eZimbabwe nedzimwe kanyika vanenge kavachitamba mitambo yakasiyana-siyana. Izvozvi mawarriors eZimbabwe mangwana vanenge kavane mutambo exhibition match between the national team and Highlanders Wednesday 25 March 2026 ku Barberfield Stadium. Yes, Zimbabwe iri kugadzirira mitambo ye4 Nations Tournament ichaitirwa kuBotswana kubva 28 kunobata 31 March. So vana vese vanenge vakapfeka ka uniform mangwana vachangobhadhara ka $1 kupinda ka mu Barberfield Stadium kunoona maWarriors vachitamba neHighlanders. Rest of the ground $3. Hande ikati tinoona kama Warriors tinosapota kama Warriors vachitamba kane iposo amahlola nyama Highlanders vachigadzirira kamutambo we4 Nations Tournament uchatambirwa ka ku Botswana kubva ka 28 kunobata 31 March 2026. Paita munango pantedwe wagwatika 0789600748 kana 0713938538. Hello National FM. Hello Bonzo. Mamuka seko mama. Tangana mketeri. Tiri kutaura nani ari kupi? Mukutaura nani hata pa episode hapo. Mayani? Mainyasha pa. Oh, vachiera mainyasha pa Hatfield. Taurai shava tibatsirei. Ne baba wanga vasiya vagadzirisa nyaya dzavo vazofa zvavo hazvina mhosva. Zvavari kuramba voitwa sei nzira ingashandiswa kuti vataure ndeipi? Vanoda nyatsogarwa navo pasi vatanga vapedza nyaya dzavo. Nekuti uko hakungoendwa mahara uko usina kupedza nyaya dzako. Upi? Akudzokwi. Kuna kudenga. Mainyasha. Ngapedza nyaya dzavo. Saka imwe nyaya ingashandiswa kudarika kufa kwavaroda kuita nekuti vari kutosarodza kuti kufa kwakanaka kudarika kutaura. Saka zvimwe zvingaitwa kuti vadarika kufa kuti vadarike ndezvipi? Aiwa hama dzavo idzodzo ngatigare navo pasi. Wanyatsotaura kuti nyaya mamiriro yakaita iyi inoda kuti igadziriswe. Kana muchizenge mazofunga zvenyu zvokuti mufe hazvinenge zvazvenyu. Toda kuti mugadzirise vamwe vakwanise kurarama zvakanaka. Right. Ndo zviripo. Aiwa, tinotenda. Regai tinzwe kuti hama dzacho dzichabudirira here kuvaconvinsa. Tinotenda ndo vandabata chanzwadzi yangu iyi. Chipi? Ndoda kutoti vana iyo endgame. Anoda kuti vana ivavo vamwe vatotorwa kuti vaonekwe kuti ndevake here. Vanogona kunge pavana vese riva vanogona kunge vasiri vake futi. Amai. Saka baba unofana kuita sei ave kucholochwa? Baba ava ngavaende kuma-DNA. Kana kuti amai ava vakadzoka kuchipatara ava vanogona kugara navo pasi vombobvunza kuti nhai shamwari pavana ava vese ava ndevani? Ndevangu here? Pane vanguwo here kana mumwe chete wangu? Okay. Mune zvakanaka zvake ngaarege kunyanyobatikana. Anoda kutozodzorwa munhu iyeye nekuti angatozofunga pfungwa dzakaipa. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tinotende. Ngosweresai vaviri vatatu. Ndida kusweresa hama dzangu dzakateerera paNational FM. Ndine muzukuru wangu amai Magaso ari paEpwet. Enda kuWaterfalls kuna amai Tinei
vateerera paNational FM. futi Pow! Pow! Rikiti! Poo! mai manyasha katete zekuka kafuti kacho pati simba neshungu. Yes. Akaroenda. Tinoda power. Aiwa, power. Yes. Energy. Yes. Aiwa kati tinotenda 18 minutes to 12 ndo pafika nthawe pali manje. Nasi Tuesday 24 March 2026. Day number 83 of 2026. Kwasara 282 days kuti gore ripere. Tiri mu week 13 of the year. Nasi United Nations Right to Truth Day. United Nations Right to Truth Day. Then World Tuberculosis Day. Yes, kurangarira vese avo vanorwara kane TB pamwechete kane kuyeuchidza vasingarware kuti vanokwanisa kurarama mune zvakanaka vasina kubatira kadenda iri kuti chirwere icho kubudikidza nokutora matanho akaita seawa ndoka zuva ranhasi World Tuberculosis Day pamwechete kane United Nations Right to Truth Day. Motivational quote of the day iri kuchokera kuna Mr. Motivational Kochirani Makaza Baba Mikaela ari kuti upenyu urangofanana kana ntambo unchemera kuti puzzle leka kutira muntu pambuto yasingakwanise. Upenyu urangofanana kana ntambo unchemera kuti puzzle leka kutira muntu pambuto yasingakwanise. Life is a puzzle. Life is like a puzzle. Never waste time trying to place people where they do not fit. Life is like a puzzle. Never waste time trying to place people where they do not fit. Upenyu wakangofanana kane mutambo we puzzle. Usamanikidze kuisa vanhu panzvimbo dzavasingakwane. Upenyu wakangofanana kane mutambo we puzzle. Usamanikidze kuisa vanhu panzvimbo dzavasingakwane. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Mr. Motivational Baba Mikaela Kochirani Makaza kuchokera pa Antananarivo Coast Gabera. Ngatingotora wakumalizira paita munango pantedwe. Hello National FM. Zirise bojo. Mamuka seyo. Na mafuta chama zirise. Tikutaura nani ari kupi? Na mafuta kweso pangu blende. Zirise kwa mkoba wangu. Aiwa ziri right. Chibatsirei. Kwasereke nomukadzi uyo aida kutora zvinhu zvakapusa misa pamwe utura umwe mukadzi yo. Kwasiya vanhu vachishupika. Akagonekwa. Sure. Atidi vanhu vakadaro bojo kana wazogara. All right baba. Tiri kutaura nani zviya? Na mafuta zveshort pangu blende. Imwa mafuta. Bwanje akanyemba. Tiri bude muri bwanje ino. Nyita mafuta akatatu. Amafuta zveshort pangu kuti pa kuti go. Amafuta. Pa glende wandite? I shot pa glende. Right, pa. Aiwa rigani bomuta masasa esa. All right. Meazi chingoma ari kugweja. Newese muri kwa mafuta maita basa. Mapata basa. Zikomo. Baba Isabel vachadaka kutibata kuti vasvise nyaya pachimuti vachada kukubata imunobatika sei. Ishokorekani kuti wamukaseko taura ichochore ndizvinzwe futi kuti uterere National FM. Wamukaseko zvako Silas Motsi. Wamukaseko Tendai Mbengu. Wamukaseko Tarisai Machakwa Madam Boss chimama icho. Wamukaseko vashedze baba namai Maka vari pa Glenora apo. Wamukaseko Lecton Chingoma. Wamukaseko King Mambosi. Sekuru Thomas Doni mufundirwa mukwambo mkwasha asina mari. Chairman mushonga paziko. Bishop Muchairo chimuti wakabata. Onias Sita. Charles Chale Jamu pa Waterfalls. Constable Gwera. Variseiko officer in charge pa Epatole Paka pa Epwetha pa. Officer in charge Takavarasha. Wamukaseko Joseph Twete pamoja na Benjamin Twete. Maoto iwao. Tsano Etoni Muropa pamoja na Twitter. Nelson Meka nichipeza na Charles Chale Chembe. Chimuti wakabata kudetsema. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe. Munodibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musa bipa, musa phone private number, musa tambira pa phone iyi. Kungoti ndi bosho makutotsudzura. Tsvakai bopo ndi nebepa. Zvamunenge muchida musazotsvaga bopo indi tiri pa phone chikonzero ninge kamirirwa nevamwe. Ndapota musa bipa sa mucheke mukuru Tendai Tindo Masenu na Constable tafadzwa chakururama. Po rikiti
puka nyemba bhonzo naposhongora timbwera pomwe mangwana hanzi na constable tafadzwa chokururama imi varume imi muchatipengesa kuno mhani nekufara maitiro amuri kungoita mustudio imomo ari kutisekesa tinotenda tosangana kamangwana midweek party chitatu chinotapira kuti tapi nhumba yemuonekedzano Momento ya brillianto. diti bayo mudhimba amana bazuva